ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune uturu pakatete nyangata nyangata wawu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune uturu pakatete nyangata wawu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune uturu. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Ukuzukwaza weka takananga kana ekutokupedza vana vako vanokuchengeta vai akumara mbali arupera ndani akumara wana mbali arupedza vana ava ndega mulidzi tango yangu nekuda kwei ati domba rakauya muzukuru mapale njakuipa aya kubata kwakaipa saite kuita kwakadaro takumarira wana lero unotakupatira kwa dzukuru nasuno muri yapera zvakuenda zvichibata nekuwazukuru zvakare wana wakwasa kuva zvakupindira kuwana vakwasha apo ndiyo kunyangara kwazeni manje chakanaka pana nai baba kana ivo vana vakaperawo handiti dai vari vapenyu ndaiita kudai so chakanaka hapana tai zvinhuzo zvakangoitika chete peno berero rakauya kokai zvinkunesa chanokusiya futi ko zvinokunetsa chii kungoti usiye uroi saka ndo zvandati apa ndikubvuma kuti ndikubvuma ndigadzirisiwe berero riende zvareni yangana zvikudzonga vana iyeyeka nasuno zvakukanganisa vana zvakudzimba manje wakusara wega wega uriswasi wakambobereka vana aiva ngazvigadzirisiwe berero riende zvareni onesi ndani wako onesi ndani wako mwana wangu muzukuru nzuru muzukuru wako ava kumpasa matika ayo nausiku tamai koiko zvino zvakupindura munyaya yeuroi nguva dzeusiku ndava ndiko kunyangara kwazvene manje kwandiri kuti ngazvibude ona izvi kuenda kodzononga vanhu onesi ndani wako nai onesi ndani wenyu ndiwo akasiyiriwa neu anosangaeko ngasitsa ndakasiyirana newe ndakasiyirana neu uyangana zvanchita uri kuona zvaanoita amatika acho nechishave chouro ichi tengo nangu amuka usiku adarumiwa dzimwe nguva dzeusiku anomuka akarumiwa panyumba apinde kwanza ache zvimondwa basi akatiza vanoraramba kweshamwari ari kungorumiwa chete aiwa shuwa jerasavano ndozvatori nemi manje upenyu hwache ukulekeranyi kutsumura tipakuyo kwakudiko kutsumura uroyo ngangoenda ndimude vana ndikwadzira vana apa vana vamwe anoenda kare vangachitivatsira vacho manje ava vakapera manje yangana vana uye pada imisika imfa taisaone nhasuno pana uyu pamira rufu mbakachionasi hama yaone asu pana imfa adaimika kumwepa pane rufu rwamira ipapa nekuti kuhwara hasi kunonoka anogara chihwara soa ukulepera chana kuti imisa kokutadza nekuzvimisa zvimise seini pakuti ndongoti pamwe zviri kuhwara kupamwe aiva izvazve pamwe ndikuzvitadza kuzvimisa manje wewe unsati wefitone asi wanoziva kuti uri muroi ko ndingarege kuzviziva sei saka ndati ndashingirira kuti aiva vana vangu vanoda kuti agare vapenyu vandichengete ona ndachembera kudai imwadziko yacho uyu munzani nefitone nai mazukuru munoziva kuti ambira venyu ava muroi uyu achito kugonana nanjoka uyu anobasa rekurara nenyoko unzvidziwa ne unoziva vanoda kuziva aiwa iwewe muzukuru ndaanofamba maprofita manje iniwo kupereka wacho nyoka yachoyo nongoti zviri kusenza mheno kwazviri kugara izvi zvikuenda kakuwadza vana uchoka kune unobva kupi ine ndiri kumazambiki kunkuno kuno unobva kupi achikwandiwo hativanhu paunogara munogara kwani takuenda matepatepa bva mutauni svika ipapo dhola pamubhindura wayemba wankara wakanga unakomba kwaunogara inde
ikanyanya nhama unopokoshiwa paunoka. Mzukuru. Mcheze nazo. Kukura ngano. Sengo rotate. Masimbereko. Tiripo makadini baba. Aiwa tiri nani zvedu. Taona mafamba nemhuri. Uye mudare ndiri kuona muri kutenda kuti mune uroi wamuinawo. Koko uroi uyu makauwana kupi, makazviziva sei ndane uroi? Unongozviziva zvako nekuti munhu ane mafambiro angu ndiyanga yakawanda. Pamwe ndiye mishonga ndaitora kana kuti aiwa ndiyo ndakamwa kwabereki vangu zvakangosangana imomo. Toti zvichida pamwe kuvabereki munogona kusaziva pamakatambidzwa. Toda kuenda pamishonga yamuri kutaura kuti zvimwe mishonga yandaitora yaiva mishonga iyi. Singagare pasi. Mabhava. Mapati mabhava. Aiwa nasingagare pasi. Maitei kumabhava kumapati? Aiwa iyo nyaya yachihure. Yachihure. Yanga singanigarise pasi. Ndosaka manje ukati anogona mishonga sitireka ava udi dhurai kamkamwira vava ndipe mishonga kandimbodiwa nevakomana hobho. Maona udi ndauya kandipe mishonga ndimbodiwa nevakomana hobho. Apa uri kutenga zvisingatengeki. Handiri mukuzviona. Samaizvitenga nemari? Angakupa mishonga mahara munhu. Pamwe maitenga neimwe mari kandi muri kuti maitengesa muvirereko? Ipapo tanga tinova magazi tanga tinoropa. Mazano ropa riye rapera. Nekutamba mapati kuye kwapera. Takungogara tingohwara manje tiri so. Vana vaya kutambudzikawo iwe wokuda kutamba pati. Manje vana vacho anondichengeta sei? Toda kudzorera kumashure koko. Makapinda sei mune zvemabhawa zvemapati izvi? Takapinda sei? Semusikana imimi chakazonyatsokuti inini handisisina chekuita rega ndiende kubhawa. Aiwa nguva dzakandaro baba vana kumusha kuMozambique inobva ndasara ndakupindawo mubhawa. Mati baba vakaita sei? Vaenda kumusha kwavo. Vakaenda kumusha kwavo kuMozambique. Inokusarawo ndichimira mubhawa. Vanga vakusiyai nemhuri here? Nemhuri. Yanga yakakura sei mhuri? Aiwa yanga wamaisuka mapureti. Ndinoreva pakukura kuti vainge ikawanda sei vana vamakasiyirwa nababa vachidzokera kumusha kwavo kuMozambique? Vanga vari 4. Vanga vari 4? Vakasikana 2 vakomana 2. Ndobva manje ndati mai vangu vangati vapenyu ndati chengetai mhuri ndakaenda kunohura kusango. Saka makatovataurira kuti vabereki ini ndakuenda kubhawa? Kana wakupinda mbamo zvinonyaliwa pekare. Kana wakupinda mbava zvinyaliwe. Komanje vana pano vanojeika meno. Wageza wapeka kwarapo iwe ulendo. Mabhawa kuye kusvika aiwaka. Kutsava. Unouya kuri parapo. Kubva kubhawa. Manje pazvapera zvasara ndakutambudzika vana vari kushupika zinga ndavasisina ndikati manje ndinopaita seya. Asikagogoka muchitanga kutaura mimi manditi zvonizvo muzukuru wangu tanga tichine ropa tatichiri zvimoko mabhebhi chaiwo. Chakazoita kuti mimi muti rega nditsvage mishonga yekuwedzera chaiva chii? Nimboiti uyo iwe uya kunaiwe. Uya kunaiwe. Apa ndaona kuti vashoma vanhu auya aneraki uyu aneraki ndati inoraki apo zvikundikanganisisa. Saka koko muri kuedza kureva kuti vaikupfimbai vaiva vashoma saka ndo zvamakazonotsvagira mishonga? Anga pasina chakanaka baba. Ndikutozvitaura kandega. Pasina chakanaka. Ndageza zvangu.
Haiwa, chakanaka bana. Vaikukutai. Yowe. Saka gogo basa iri makariita kwemakore mangani? Ndakaita 4 years. Rechipayipiri ndikataiwa bheta ndidi. Ndigare pasi ndione kukura kwaita vana vangu ava. Ndobva ndagara pasi. Ndobva ndazoonawo kamwewo kamudharabi yangu kuti uya tichengetane, tobva tachengetana. Makasangana kupi kubhawa futi? Kubhawa ikoko. Tobva tachengetana. Aiwa tagara manje Mwari nobva azoti haiwa kandiraka kubva kaenda. Kubva kashaya. Inobva ndangozvigarirawo zvangu. Hamuna kuzodzokera kukwavo? Aiwa. Kana kubva wakwana kuzodzokera kana wawana uzomwa ndakazoregererato. Ndoda kukudzorai kumashure koko. Pamakatanga kufamba muchitsvaga mishonga, pane pamuchirangarira here kuti ndakaenda apa ndikaenda apa zvichida pamwe mhiko dzandaipiwa ndeidzi neidzi neidzi? Uye kana muchiri kutorangarira kana paine imwe yamakatyora motongotiudza kuti ndine imwe yandaipiwa asi ndakazotyora wakati? Hamuchazviziva? Asi mishonga iyi maiitora kupi? Ndaipiwa kaimama ndaisvika achiti ndikuda mishonga yerake kuti ndidiwe navanhurume vakawanda. Aiwa, ndinoreva nzvimbo kuti mainyanya kushandira kunzvimbo iyi. Ndaitokwira bhazi kuenda kumatepa-tepa. Kumatepa-tepa? Chisvika ikoko. Haiwa, kupihwa basi. Kumbouya nayo iri mumabhegi. Svika imwe chiisa mumvura yekugeza, imwe ndichiisa mumafuta ekuzora. Akakupasa mwamuna ngazi? Aikupa munhu wechirume kana kuti munhu wechikadzi? Kana varumewo vakati ndinouziva ndomubva ndamuendera. Kana mukadzi akati ndouziva ndobva ndamuendera. Komati munhu kana uri hure unosiya nzvimbo unongoenda pese pese. Mashero unotoipa? Asi nhasi uno zvaipa kai? Zvaipa kandikuona kuti magari andikuita vana vangu akutambura. Wamara wana? Vana vapera? Ndosaka manje zvandikuita. Apa unoangasa kubara? Apa unoangani? Vana vako wakabereka ivo? Vana ivo. Pafuyo wasara naangani? Ndasara naivava vatatuwa. Vatuwa. Muzukuru. Mwana wangazi. Ndasara naiva 3 yavo. Uchitofita umvekera kuti ari kuposa muna tangurai. Kuita uroi unozivira kure kuna vanhu vechirume? Wana bado kuna maisha mabanja yanetsa. Vana vasvaka zvakanaka, asi nhasi uno misha yanetsa. Ndo zvakutondigumbura pekare. Ungarodza nani wani? Iwewe pamabasa ako aya waita nani? Wairoya nayo? Aiwa, ndairoya nayo. Tumwe tumachemberewo twandaifamba nato. Mazita atu ene nhengi nanhengi. Ndatukoshiwa ndatofunga ndinhasi. Nditwe kupi koko? Kumapurazi ikoko wataimbogara uko. Handi baba mugore anani nanhasi kutaura pamukanda tora mushonga ipa. Izvozvo. Aiwa ndikufamba ndikuroya ndega. Mega? Makatokwana makadai? Koiro bere rinotsvaga shamwari. Ambuye. Rinofamba regerere ikoko? Haritsvage shamwari bere. Nezvino makati mimi abiyangu ndo ari kupinda pamberi ndo ari kubvunzwa nana sekuru kuti abiyangu aikutungamidze pamberi wacho muchitera mashure ndanani. Nekuti nezvino makati abiyangu ari kupinda pamberi vazukuru ini ndikuiswa kumashure achida kukubayai saka ndanani abiyangu vari kupinza vari kupinda pamberi vachisiya vana vangu achiya ndiri ndanani. Tumachembere twaridzi tunoshuva. Hatishubeka gogo vanti matoka kuzobatsirwa. Zvipere zvavakatsira. Maja nsiyana kwina. Musakada. Anza chitamirana navantu vanenge chiro. Yakani timichosofiti wache basi. Angate musane vamwe vanhu. Mundichenese kuda vanangu vachene chete vagara zvakanaka. Apesera kuzondongedzana nongedzana. Vandichengete vanangu vaona kuchembera kwandaita munhu. Iwe nkanya kuonana nanjoka uidzione. Muzukuru nhau yekusangana nenyoka uri kuiziva kantu ausi?
Handiti mukuzwa. Nyoka sekuru kana tese. Izvezvo unengo kwangu kwakatoshama zvoti kana pakutenda kuauti unotoshama. Nyoka yekutotambudza tesa ina wairi kusiya. Aipinda kuvesi chokwadi. Hakuna wairi kusiya tesa. Manje enda kucholewa soro. Ina handili kundiitira soro. Gogo. Vana vari kuchema nenyoka. Munoiziva here nyoka? Saka zvikundiwadza ina koma. Asi munoiziva here nyoka? Koma nyanditi ndiri muroyi wacho ndini. Aiyo, ndinoreva kuti vamwika vanouya vachiti handiizivi. Imimi nyoka yemunoiziva. Ndiri muroyi wacho ndini. Ko iye mwana. Anzi munoiziva Nyoka maiziva here. Aiwa Ndambudza tesa. Womgwa mtubweti. Aiwa inini kuti ndione pamaziso pandipo ndisati ndaiona. Asi usiku wana vanombolira chete nyoka. Kukachena dai pakuti ndiende kuiona. Handitaiona inenge yawanda. Kuti ndiitopa navanhu kanyoka iye iri kupiti ipunze. Alright. Gogo, ndichikudzorei kumashure. Ndoda kudzokera pakatangira uroyi. Zvakatanga sei kuti muzoziva kuti inini ndaakumuka, ndaakufamba netuchemberoto. Zvakatanga nekuti basa racho anokuti kaiwewe muka unoziva here kuroya. Aiwa uya teiti. Mamuka uenda kodzidzisiwa. Ino mangwana ndiri foromani vachi. Makatanga muchishedzwa asi kozvino maaforomani. Saka foromani kanofanira kuziva vamwe vake vari kushanda vari pasi pake. Manje vandaishanda navo vamwe vacho hakusisira. Gogo, right, ngatimbosiyai vamwe vese. Handei pamhuri yenyu. Matambudziko amuri kuisa neuroyi pamusoro pemhuri yenyu akamira sei? Ndoyari kundidzimba manje. Ndakuti vakaita misha yavo manje haisizogara zvakanaka. Vaite hunoita vamwe vanhu ndichiitawo kukachena ndakati kumwana wangu mabika china ndizojeo. Inini manje ndega ndikutozvikuwadzira mukati sokushazvokuita apa ndikutotaura chokwadi changu kuti mwoyo wangu ufaranuke muri apa imene muzive kuti mukadzi akutotaura kuti afaranuke mwake. Apa zvikutondirwadza nekuti abi yangu kukachena svika muvana vavo uya muche ndipo rasiwa nevana iyi. Ine ndikasvika basi unotaura wakamira papi. Iye mwana akabumbuka. Anondo apita munjira yako. Iye mwana akabumbuka uko. Anondoza njira yako yachikuta. Vanotevera nzira yako kure. Manje iwo achida kuroorana naarume vavo vasiye vaite basa rekuhura kuti. Anondoza wepo mbeshe. Ndo nzira yacho. Aiwa. Pamwe kavanonosanganawo newavo handimi mati wenyu makasangana naye kubhawa here ineko? Aiwa kaipapo handiti arume vacho ndandisisina. Aiwa kutonga kwaMwari kasi pamwe ikoko ndokune wavo. Aiwa varume vavo vanavo chitongoti apo inini zvikundirwadzira kuti vagare vasina varume nyaya kuti ati kuroya kwambuya vavo. Aiwa ndizvini. Mwansena atsikana mabwera kwabva kutareka. Muntu mbale chikunesa mukati mwafeferi kwachita. Vazukuru mese muri pano. Tamufuna kutsidzira. Zvikutaurwa pa muri kuzvinzwa. Akutaira. Titaurai imi matambudziko enyu. Gogo nhasi unokusunungurei. Ndotanga nini sekuru. Ini ndoti nyanga takagara mumba nemurume wangu anongotsamwa anongotuka. Pasina kunetsana pasina kudii. Pakunguva tinotukanidzana kana ndikada kuti ndipindure. Ambi wangu anotouya pamba. Ive ndiwakanganisa apa nenditori right murume atonditadzira. Ndiwakanganisa saka murume anenide kutaura nepamurume nemurume. 2 murume wangu kana akashanda mari yake ambondipa ndiwane. Mazuva ano ndoba kuti rangeipa akatosiya doro ndopanda kuti wano mari anenge ashanda yese. Ingava $5, ingava $3 antoyana antondipa. Kuti mari 4 3 andizive bonde nemurume mumba. Murume wangu akashinga kubva Joni papa ndite bonde naye murume wangu. Anditoziva bonde nemurume wangu nyangwe kubva ndisandarwara handina bonde nemurume pagore togona kusangana kana ka5 mumba nemurume. Sikuzinji dzanjoka. Mazuva mazhinji nyoka
nekuti inini nyoka idzo nditadze kurota asi ndisingarote ndisangana nadzo dzongorota ichindivhundutsira ichindityisa musi wandoti nhasi handisi kurota nyoka ndinoita kana 2 months ndichirota mbuya every day 2 months ndichivarota. Vana vangu izvezvi havasisino kana rugare pandofamba nevana vangu pese ambuya munhu anobatwa pavana vangu Mas palibe shakida kufika tembe kumarachi. Hapana chakaipa zukuru. Nguva yekuti zvipere ndiyo. Inguva izvozvo iwe ichitarisira kuti yakutopfuura. Tumutandizangu zvimara. Vanobatsirwa zvinopera. Tembe imwe yakafuna umwe zvinochitire bwino. Nguva iwe vedo kuti zvinhu zvafambira nenzira yakanaka. Kukulambo utotsanduka tokitemba nangu. Asi hapana kukurawo zvinhu zvinosanduka. Mas iwepo wakawekanisika nawe mankwara ndikuyangana mumanja mako mbapata weka bomba. Asi wewe mzukuru iwewe manja mako ndikuyangana mankwara mbakumba weka. Mumaoko mako mushonga chaiwo unochera wega iwe. Iwewe ndikuyangana zvikumba mankwara iwewe. Uchichera wega mushonga iwewe. Ndichishandisa. Aiwa, manje kana zvakadaro manje ndinora. Ndibujumurei zvipere zvese izvo. Iwe unazoea unazokutaurira mzukuru. Ndinazo zekuru. Unosunguru. Dambudziko rangu ndiri kurarwa nenyoka. Mumba chaimo murume nebonde hamuna. Murume wangu anogara achitotaura kuti mukadzi wezvipambo. Kurota ndichijiswa nyama, ndikatombozvimba dumbu. Ndikatombozvimba muna mato kwandakafamba. Ndikuserera kwakaita dumbu rangu. Ndodambudziko ratinaro. Mundidziya wenzeni. Mese mnozwe. Ndichokwadi. Abadaro mwana ngafana. Kana kundiro semusemo zvangu torwa nayo ndozvinotongoitika kwandiri. Handina nguva yekutombosangana nemurume. Mwana. Vazhinji yangu kurota ndichirarwa nenyoka. Saka mwana haafari neizvozvo. Everyday kurota ndichirarwa nenyoka zvekutoti 2018 pandakagara mumbaro kuna sisi wangu ndakatombopfekwa nemweya wekupinda mbama asi ndakazongozvidzora ndega ndikati ndaita mwana mudiki. Ndetombonzwa enda asi ndakazongozvidzora kuti ndaita mwana mudiki. Manje sara choro manje rinobataro manje rinochengete vanani. Saka ndikuda vana kuti aite unhu kwahwa. Ndinoda kudzoka kwamuri hanzvadzi. Dambudziko iri richitanga zvakatanga sei? Riri kusangana nenyoka. Ndakatanga kuri kurota. Ndichirarwa nenyoka. Ndikamuka ndikanoudzawo mama kuti tosvika. Akati fambai. Zvishwa ndakambofamba. Ndichibata goga. Ndichidzoka kumba. Hondo nemurume ngaisingaperi pamba. Ndizvozvo. Kana tikati tiite bonde mumba, hapana. Nekuti ndararwa kare nenyoka. Ndikazorota ndichijiswa nyama. Ndikanoudza mama kuti ndozvandasangana nazvo. Zvishwa ndakabva ndazvimba dumbu. Ndikafamba, ndikaenda kwandakaenda. Ndakabva ndaitirawo muna mato. Ndikuserera kwakaita dumbu rangu. Pakusangana nenyoka apa hanzvadzi ichiuya inouya kangani? Dambudziko iri rakatanga nini? Sofa pandane 3 years pandasimuka mwana wangu aine 9 months ndobva zvakatanga. Ndomatangira zvakaita ndichingotanga kurota ndichisangana naye. Ndomatangira zvakaita. Saka pa3 years dzatutaura nezvadzo idzi toti pasvondo kana kuti pamwedzi munosangana nababa kangani? Pasvondo tiri kunosangana kana ka1. Ndanzwa muchiti murume wenyu anotosvika pakutaura kuti wewe uri mukadzi wechikwambo. Makambomubvunza here kuti chii chiri kuita kuti utaure mashoko iwayo? Une zvauri kuona here kana kuti uri kurwiswa here? Ndakambomubvunza. Zvikanzi kubatwa kwamboita gugu wako pane makore nyanga kamboya kwedu. Zvabvisirwa mbuya wako. Ndozvaikonzeresa panapa havana kubvisirwa zvese. Wakasara nezvihombe. Saka zvikwambo zvainzi ndozvawasara nazvo. Ndozvaitaura murume wangu kuti mukadzi wezvikwambo. Asi muchitarisa imimi ane kufambo here kwaakaita kuti azoziva kuti no gogo vakabvisirwa asi vane zvimwe zvavakasara nazvo? Gogo?
kuti iye murume wenyandiri ari kutsanangura kuti hongu gogo vane zvavakabvisirwa asi vakasara nezvihombe. Ane kufamba here kwaaiita kwekuti tingati ane humbowo unobatika kuti zveshuwa gogo hongu vakabvisirwa asi vane zvimwe zvavakasara nazvo. Asi kutaura kwaita kubatira kwaita gogo ikoko pamwe wangangori unofungidzira handizivi nemutauriro waita iyi. Mutauriro wanoita. Ndanzwa vanzvadzi vangu vari pasaidi penyu apa vachitaura kuti vane zvavanoonawo vakatarisa kuzasi kwavo. Imimi mune zvimwe here zvamunoonawo kana mukatarisa? Tomboti maybe pamwe musi wamasangana nenyoka pane zvamunoone? Handina. Hakuna kana? Saka hamuna kumbofamba here nababa kuti regai tigadzirise dambudziko semhuri? Handina. Vangoti zvionerei nekuti ndezvekumba kwenyu? Ya. Kandinzwe hanzvadzi vari pasaidi. Vanzvadzi makadii? Tinofara makadii? Aiwa, 109. Dambudziko iri riri mari makore mangani muchisangana naro? Dambudziko rekusangana nenyoka ndanzwa muchiti ino munoiona ichikutyisidzirai. Inini ndoita kurota. Andipedze 2 days ndisina kurota nyoka. Ndakatanga kuti ndatanga nasi kurota nyoka ndogona ta 2 months ndichingorota nyoka every day. Nekufamba ndaiti zvezvi kana pakuda kuti aweti ndengonzwa akabayo masaidhu, kabayo marutiwo. Pesire kabayo kaikuda kachita kachidzika. Svika kagara panhengo yangu. Saka nazvino ndati kana pandaifamba ndanzi mune chinhu chiri kusika rudzi kwenyu atikwanisi kubvisa ino kuti maita munhu munhukadzi. Iwa ndasangana namaprofita angu ari vechirume. Saka ndikunopuwa munamato kuti zviite zviri nani. Ndakapuwa munamato zvazvo zvaita zviri nani. Asi chinhu changa chiri mudumbu nyoka nabva ndarota ndichisangana nenyoka ndaingoiswa zviputswa mudumbu mangu. Zvokuti dzimwe dzenguva kana ndikaenda kuout. Pandoenda kuout kwese kunongoshama kwese. Kwese kunotoshama zvokuti kana wakatoisa chibagira chinogona kutopinda. Ndanzwa muchiti pagore munogona kusangana ka5 nemurume. Nechokwadi kana maprofita ndanoita kuudzwa ndaitosimudzwa maprofita unza mai. Ambuya venyu vane mishonga yakabata iri kushandiswa ise musingatosangana nemumweni munhu. Ine ndangoseka ndaizvitora sezvisina basa. Nekuti nasa ndasangana neproblem hombe yaindirwadza yaindibata. Ndangozvitora sezvisina basa. Murume wenyu anenge achitoda kuti kurara nemi. Asi mimi ndimune musingadi. Handitodi. Koinda. Handitodi. Togona kana 2 months wese akatondibata akatotundudza rafu kugona kana 2 months 3 months singatotaudza nebaba. Mune makabhiba. Ko izvo zvandimuri kutozvitaura kuti ndozvinoitika. Hamugoni here kuzviavoid. Mazuva ano nekutoona kuti problem yekuenda ichikura. Ndopanda kutoita ndichitozvidzura kuti ndakaramba ndichirera mweya yakaipa kana kuti ndoti mandiri kufamba ndichiudzonzi muri mukadzi wezvinhu zvambenyu kana tambenyu vari kushandisa ndotunhidza mweya iyoyo. Ndoita ndichizvidzora zvokuti kana iri imba yangu ndakagara ndakaibuda kare ndisina imba. Nekuti ambuya vaitonzi pavanongodeketera zita rangu kana mumba kwangu chatochaya. Taita 2 days sina kurowana. Takatanga kurowana taibva kuseni svika manheru. Vakatarisa varipo pamwe pacho vachitora chitobata. Uri munhu rudzi usinganzwisise nyaya hapana. Mumwe nemota mazuva akatsama payatangira hondo taibva kuseni svika manheru. Tichingorwa chete ngava hembe taibvarira nahembe tese tichisara tisina kupfeka. Svika dzabvaruka tese tosara tisina kupfeka. Ivo vachachitora chitopopota. Unhu yamuri kuita iye kuzodii. Saka ndakatozozviziva pafamba makore kuti dambudziko riri kubva papi pana ambuya. Asi paiva nezvikonzero here zvinobatika? Panga pasina. Kungorwa? Kungorwa zvokuti munogona kubvunza chakanaka motopindura rafu. Pamwe ndindatobvunza chakanaka iyo ndipindura rafu. Kana kuti iye andibvunza indompindura rafu. Asi mune mhuri? Tine vana 2. Mune vana 2? Tongoti kubereka kwacho ndokwangutaita vana tatowana. Ndakasungwa nyoka kudhara ndakatonzi mwana handina chandoshandisa ndakatonzi ndakasungwa nyoka. Vakura sei vana? Kutanga ne14 years, wechi2 ne 11 years. Zvandakaita pane kwandikambofamba. Inini vanhu vaigona kuti haiwa hamusoda kubereka ndakati kubereka ndiri kuda. Ndakatomboshandisa mari ndichienda kupi zvichiramba. Saka pane kwandikazonda nobatsirwa ndakutorwa nezvinhu. Ndanzi naimi munhu akaita vana 2 inganzi ngomwe here. Nandina sisi wangu zvikanzi aiva anengasiri ngomwe. Zvikanzi alright. Saka takatadzozwa kuti zvikureve zvikanzi ndati munhu akaita vana 2 inganzi ngomwe here.
zvikanasiswa nguva iyo zvikanzi makasungwa nyoka naambi venyu ndikuda mbenyu pano. Munhu yakabva aenda kuenda kuti haana kuzodzoka futi. Ende akanditsanangudzira nemone kuzvanzi chikwambo chambe chinogara kumakuwa. Baba venyu nana tetu vanoshingodze kumuka sendoka chinogara chichitsipika vafi. Ende tsanangudzo kwanga usiri kutanga kuzvinzwa nani chitozvinzwa bva kwese sefamily kwataifamba taingozvinzwa izvozvo. Ndakatondiudzawo kuti ndizoziva kuti ndakasunga nyoka. Ndakadaenda period ndogona kuenda period ropa randisinganzwisise kuti ropa here chiichochi. Handinatsozvinzwisisa. Saka zvani nguva yakareba sei muchisangana nazvo? Zvatova netime. Ipapa mwana wangu mudiki wachane 11 years. Nanzota ni 11 muri yatokwana here kana kuti? Yatokwana yakadaro yatoguma. Imi hamusitomboonzwawo kana kuti iri kaniboita mumwe mwana? Ndakatombonzwa kuda ndikatopera mari futi ndeti ndakabva kubasa kunoshanda kana ndikato 30 drugs kana 20 drugs paunza kuti nenganogona ndaenda kamari kaikapera. Ukato 15 drugs nenganogona ndaenda kamari kaikapera svika ndatongorawo kuti chero mari makaita henyu makandipo 1 or 2 nonzi menyasha kuti menosendi makaita basa. Asi pamakanzwa kuti muruda mwana imimi pane chakachinjawo here pamuri sekuti ndanzwa muchiti munogara muchirwisana nemurume zviya zvekuti mune maakumurezvawo kuti aone mukadzi wangu anenge ari kuda bonde? Aiwa zvamazuvano hedu zvamazuvano zvekuti abonde tingatadze kuita asibopoto pamba pasina kuzi ndakazvikansera kubva kudhara. Iwo anotondituka nyangwe pavanhu handidzorera kana vakatondishauda pavanhu handikwanisa kudzorera asi bonde mba munenge musina. Saka mukurarama sei? Kungogara ende handitorina kana basa nazvo. Muchitopinda musemugumbezi? Kana mafeeling hanzvadzi taurei chokwadi semugumbezi nyangwe ari apa ndopupurira zvandiri kutaura. Hanzvadzi nehanzvadzi? Handitorina kana basa nayo togona kungowirirana nguwadzana masikati achiva nemuri wachidii kutopinda mumba kuda kuti andibati hapana. Mototarisa rimwe saidi ototarisa rimwe saidi. Tuka kuti hachadzokutondituka apa. Ine ndikatogodoko zvangu ndori zinchichedza kuti kana wakatuka ndakana basa nayo ndikatotarisa saidi. Kuti tochera mangwana ototi mari muriwo ndaenda basa. Asi mimi hanzvadzi kutaura kwamuri kuita muri kuratidza kuti maakutoziva kuti ndo dambudziko riripo. Hamuna here nguva dzekuti munoti nhasika handisi kuda kugumbuka? Kugumbuka? Ndinoda kudzoka papfungwa yekuti imimi mototarisa uku iwo tarisa uku motorara motomuka makuseni pasina kana zvaita se zvaitika. Hamuna here nguva dzekuti munototi nhasi pfungwa idzodzo dzekuti ndoda kurara ndakagumbuka handisi kuda? Ndogona kutozvifunga masikati kuti murume wangu nhasi rege ndimbomufadza nyangwe ari kubasa. Asi achingoti pamba tichingopinda mumba zvatotanga. Masikati ndogona kutosora nditozvifunga ndega kuti murume wangu nhasi ndambomupawo mazuva aita awanda asi ndichingopinda mubedroom mangu zvatotanga. Zvinongotanga nemi kana kuti iyewo wachiona anogona kuti uyo ainazvo? Hapana, iye anogona kutosvika kutondibata kudai. Ndobati musandibate kana kutonyepera urwere hwangu hauperi. Hauperi ndisandakurwa nezvinhu ndegona ndingoti apa pangu ende zvishuwa. Anya musana ndakati musana gore rese musana chingondidzima. Unochidzima zvemashuwa? Unongochidzima zvemashuwa. Hanzvadzi hamuzi mune mudango wachisa mukoma unenge uchitorwadza nekuti ndeti ndakasangana nemurume paipanditi panguva ndosangana naye ndanzwa chinhu chii teti chakatanga kubata panditi chabva chatondirwadzisa nemusana zvokuti ndege munotadzwa kutogeza uyu ndaitondigezesa. Chinofamba sei chinhu ichi? Chinongofamba chingodzika kunhengo chete. Chinotangira papi pachinozodzika chi? Chikatangira marutivi chodzika kana chagara apa musana unobva wadaira zvokuti kana vabata kudaro handichakwanisa kana kutogeza kana kutogara kana kutomira ndongoswera ndingotenderera kudai. Ndakaenda kuchipatara musi wandoni kuenda kuchipatara kana ndokasvika ndogona kunzi kudwa $100 kana $50 ndikasvika ndikabhadhara 50 ndikapiwa mapiritsi ndakadzoka mapiritsi aisanda mamwe watopora watonyarara. Uyu nguva zhinji ndandondigezesa nemusana iwo. Kureva kuti mune musisina chamune muchiri kugona kuita mega? Kana watanga zvezve kana wabata asi pesa apa inenge yanguva peni zvezvokuti ndakakotama kana da nditsvere ruwanzi kana ndikada kuti ndisuke ndakakotama paipaindi pandotonzwa kudzimba. Ndanzopamba muchitsanangura kuti nyoka iyi inokuvhundutsirai inouya sei pamunozovhunduka? Nyoka iyi ndogona kuona senge tichitange tiri munda ndongere kana tichitange tiri kusakura ndoona nyoka pamberi pangu ndototi nyoka inenge yakakura. Pamwe pacho ndogona kuti handikuenda kurwizi ndosvika pane gadheni rawa raanaro inenge iri mumvura asi inenge iri pamusoro pemvura ichingooneka inenge yakanyora level iri asi inenge yakakora so. Nyoka iyo inenge ine ziso rinenge remunhu zvokuti kana kakutarisa saka tamudza ndopatika kudai dzimwe dzenguva ndogona kutorota kwabatobata nyoka vakatotibatira nyoka iyambwe kutoti nyoka iyi nasekuru vangu vanobereka mai vangu pangu vachiri vapenyu
ndaitorota futi nguva chindairota ambuya nasekuru iva ukaibata nyoka ipi iyo kubva kudhara svika nazvino asi apa sekuru andambowarota ndongorota ambuya. But pamai vabvunza kuti ambuya ndiri kusangana nenyoka endi nyoka iyoyo ndimi munenge makaibata havano here zvavaitaura vaibvuma here vairamba here zvaifamba ndiroye ndikati ko kana musingaroye vanhu vakaenda kupi zvikanzi hame yako ndiwakauraya mwana wangu needzi ndikati edzi hame yangu ndainzwa kuwana tete vakabayiwa futi here needzi yamama zvikanzi wakafone chihure chavo ina ndiroye ndozvaipidura. Kovanza dzamuno matambudziko amusangana nawo? Inini matambudziko ndinayo. Matambudziko ekutanga ndisati ndakunamata. Akatanga ari murume wangu. Mai ero ndarota muvona paya nyoka. Asi nyoka iyi yanditenderedze nehwara weshato. Yanditenderedza ndaenda pakati penyoka. Ndati menda pakati penyoka yanditenderedza asi musoro waina ndaita sei? Kuona. Handina kuona. Asi ndazitenge ndajamba kuyambuka chii nyoka iyoyo. Ndapatika ndakasendakadaro. Chwanda ndafambawo mubatsirwawo. Tarodzi wati mukomana mukadzi wako. Pana ambuya. Amai makachengetwa nani? Ndakachengetwa naambuya wangu ndakasiwa naamai wangu ndiri mucheka naamai wangu handitowaziva. Zvikanzi right. Ndaona kune nyoka kune mukadzi mupfupi wandikuona izvezvi. Wandikuona kune nyoka yandikuona iri kutendera payadhi yenyu. Nyoka iyoyo inaumira zvakanaka pamba penyu. Nyoka iyoyo inouya pamwana ega ega. Anoita sei nyoka inouya. Ndati right. Ndiri kukumbira upundiso zvatopiwa munamato toshandisa. Pasina mazuva abayirwa urota futi nyoka iyi. Woenda ufuri pache zvavo amai eri kuchimba ndoshandiriwa. Ndakakudze nini unenge ndananga uwemba kwenyu. Nekuti zvandiri kuona nimuzvima ndiri kufamba onini ndinofamba makawanda. Ndichibuda ndinabasa asi ndinoshandirwawo. Nekuti asimbondiperera mushangade kunzi ndaimboziva zviri kumberi. Ndisati akugara chese andaishoda ndaikuruwa. Nekuti zvimwe zvinondibata. Ndichitombota kakuramba ndichiti ini ndikwanire mimi. Zvikanzi ndikutokudza amai ero. Ndati right. Vechikwadina ndatenga kufambawo ndichizvinzwa amai. Makagara musha. Asi pane murume mwamunaye wamusingazivi. Ndati murume ndisingazivi. Anenge zvikanzi ndikuona kuna ambuya ava. Ambuya ndikuona pasaidi penyapo. Ambuya wanukwana mukadzi mupfupi. Anouya papinyi everyday. Inyoka iyoyo. Ndabva ndati saka ndoitawo sei kuti ndizivewo kuti sei kuti ndikwanise kuzvikunda. Zvikanzi amai namatai. Zvichwadi ndakatanga kunamata. Ndichienda kuchechi. Ndichienda kuchechi kudaro. Ndamudazorota dzimwe hope. Ndakarota uri ambuya vauya kumba. Vauya kumba asi vakasvika kudongera pahwindo. Asi vadange ndakabva ndatanga kuchema nemweya ndiri mumba imomo. Ndabva ndabata shamu dzangu dzemutowa. Asi ndabata shamu yangu yemutowa yeyi ndadange ndabuda apa ndichivadzingirira asi ndakazonanga pasanduka kuti sei kuti adatya. Asi ndabva mweya uyo waenda ndapepuka. Mangwana makusini. Ndabva ndaenda funoshandirwa futi. Ndinoona mwandibatsireiwo. Kumba kwati dambudziko rakadai. Zvechokwadi ndakabva ndapiwa munamato. Ngabva tondi zvamatorota izvozvo. Ndizvaitite sei zvatoitika. Ndabva ndati right. Haisi problem. Pakazorwara sekuru wangu apa. Hanzvadzi yaOnias. Ndafunga kuti akanhongwa nevanhu kurodhi usiku. Anhongwa nevanhu vaisamba kwagomwa mabhizi. Ndakabva ndaenda nokirwa usiku. Ameovhisi ndakati zvikanzi abude pano panze emergency. Vechokwadi wakabva waenda. Ndakabva ndabuda. Zvikanzi handekuno. Ndikusvika ndokwana sekuru wangu wakatorara. Ndabva ndangosvika ndangotwasa kuti ndatenga kwakwizi. Ndatoona amwani kumira mundibatsirewo. Tindaenda kupi? Kwamai paida. Ndabva ndaenda kwamama kwabva wabatsirwa. Asi abva tanganongedzera kuti iwe wakangwarisa. Wakachenjisa nozviti unonamata usava kuti sei? Haunamati. Wakangwarisa iwewe. Ndabva ndati manje nini ndakuzivai. Kana makanditi ndakangwarisa. Asi inini hamumubva matombondidya. Zvamukuita zvese asi ndakuita sei? Ndakuzivai. Zvechokwadi sekuru wangu wakabva wabatsiriwa. Ndakabva ndatora sekuru wangu. Ndakabva ndarara nawo kumba 3 days. Vachiitwa munamato nemadzimai ayo. Zvitenge zvichida kuzvikamu asi usiku. Pamusoro pemba yangu dewo. Paitenga paumwe wamajicha zvezvikunza kuti imba kuti gigi. Abiuza tinonimutsa iyo inzwa zvikuitika. Ndabva ndachinda kumuka ndichitora sekuru ndirarena mumba mupi munomu. Zvechokwadi ndeti ndakamuka nditi sekuru. Muripo zvikanzi ndiripo. Tobata 12 o'clock. Tenda naenda nawo usiku noita munamato. Ndaibata 9 12
6 nguva dzese dzemunamato dzese taimuka tichibata usiku zvisvika ndinhatakafamba ndakaenda kumasekuru vangu vabva ita zvakanaka ndakaenda kumaprofita ndikaunza amai makachenjeresa amai mimi ndikuona pane nyoka yandiri kuona inouya pamba penyu inotenderera yadhi imimi pamunozoti mukuronga zvimwe zvese zvamukuronga kana mari amunoti kubaya mukubata zvekumurumwenye zviripo asi zvasangana nezvipi nezvekwenyu futi ndamunhatisakana ama ndikundise saka ndakaziva kuti asi kunamata ndibatsire iwo ndatambureka ndichatose chandinoziva zvikanzi right zvikanzi amenyu ndotobvunza kuti amenyu ari uku ndikati ame yangu handitovazivenyi kana baba wangu checho kana handinova ndotomboziva ndakasiwa ndomuchiti ambuya vanhu wakada sei wakandirera right amai tagaragara zvino kuda anotingati mwana wangu usiku mwana wangu anoshuva nguva yekuvhunduka kuda kuti zvoti kana ndisina kusa chihuri kana sina kuloka dhoo anogona kutobuda panze mama kani chii mama kani mamupire zvandikuona zvinengei nawe evi mama handisumbozvona mama akani atenge kuchema ndomutora ndinowanza kugara nemafuta ewai ndomukwiza mwana mafuta ewai ndonamata usiku torara uzive nozomunzo dzimwe upedza anotaura soka kuti mama ndarota so ndobvunangoti asi ndichingoendwa mupi kumunamato mubatsiriwo nemurume wangu mumba pabonde murume wangu nina agari pamba anogara kubasa anobuda satidhi ouya uchina satidhi kuchisi satidhi udzokera kubasa panouya murume wangu chindite ubonde naye ndosvikati murume wangu touya totosvika pakutorara tosvika pina wamba tangaona tv kana toona foni ini papandongorekana nangobatwa neuku murume wangu anotokudza kuti amai ero ndambozama kubata usiku asika wandiignora nobvana ti ndakuignora baba yeobvisi vanzi ndakuignora wanyatsa kundiignora mebzi ndabata ndakakubata ande una kana kutsukunyuka ende kana panondibata futi pandinorara ndotombira gozi ndotarisa kuwindo anonyisa kuti kwakuwindo kuona ani anenge aripo wanotarisa kuwindo ndakati nabene ndakangorara vandina chandinoziva nyamba yeyo zvanonguva chinyi kurara katarisa kuwindo kunenge kunei kuwindo kwanotarisa mairabaira ndiziveni anoshuva nguva yekudzokera kubasa dzimwe dzonguva dzimwe dzonguva pano tinotoita bonde dzimwe dzonguva tinodzokera sinoita sei tisinoita bonde ndotozorota zvezvo kuzvimanikidze panditaita bonde pepa asi kunditi apetaiti naye murume wangu ndinenge ndisina saka ndotadza kuziva kuti chii chinenge chiedza kuitika pakati pandiri ava sekuru onias ava vari kurwara sekuru onias semahwari aita mama akurwa nezvino ndizvo zvanoitawo sekuru onias kokurumwa kurumwa vanotozviita izvo zvokurumwa zvoti anotakurisana nemunhu vachirwisana nemunhu kumusana vachita sei vachiruma mangwana usimuka musana kwako wakadhindi kwakaruma kunenge kuchiratidza kuti mazino emunhu here mazino yemunhuraramba ndichirwisana netwano tupfupi so akaenda kubva akadhakwa papano kuvaendera mbuya wanenasi kuraramba mangu chichikumboitika mbuya mimi asi muroi amhena ame venyiko amhena baba venyiko ambuya ndudzi chikwadi one kumba kwansura izvo ndadzenga mukadzi handina chandinacho zvikufamba sezvivanza amhene ikoko kwaame venyu ikoko ndokwamuri kuziva kwamenyu ikoko ndokwamuri kuziva atonoita kuti vaendera vasambi havafu vataura chokwadi izvozvi kune mukomana kugotoromba medi form 6 akatograduata form 6 yake zvese akapasa zvese akaita zvese asi izvezvi kana basa asi kushanda kumuti izvezvi yakuno kutende kwasekuru glende zvakanzi sistranda shamari anditorina kana dhora akutogarwa neshamari inini chaiye pandikapedzera noshandiriwa ndakaenda mwamadzimai matangoshi ndasviwanopfugama zvikanzi amai ndiwana rufu pamberi penyu ndiwana munonzva dzungu mukati meusiku ndakati zvechokwadi ine ndoti ndakatorara kuti ndingakwanise kungoti vhuru mungobuda pambedha ningomura handikwanisi amai ndaona mabatwa nedzungu asi dzungu iri ndaona ndinokubaka ndibvunza kuti munorara makapfeka here ndakati inini murume wangu kana aripo ndinorara sina kupfeka asi kana asipo ndinorara kapinoti ndinorara nevana vangu mumba zvikanzi amai ndaona muchabatwa nedzungu murume venyu munaye asi murume nyachangopiwa kadzungu kachapiwa sondoana mabuda matanga kuti asikanjeri mari asikanjeri ode ndaona maenda zvishoti ndikapiwa munamato emadzimai akandibasa saka nditi pane musikana hwana ndikuona kuna edina izvese gomba rakatochireva pachibva pane edina pakuya edina ndeu pachibva pane edina pakuya iweyo shamisi pachibva shamisi pakuya onias muri 3 ndikuona makuwa naiwo sekuru oniasa muri 3 ndikuona makuwa asi iweyo ndori uri pakati ndabva ndati usaka tibatsirei tipewe kundiso zvoti ndakapiwa munamato ndakanga ndakapa
hanzvadzi yangu mwana wamama ndakatipa mama kana vauya unovapa munamato ngavashandisa munamato so nguva muchinyi ndinogara ndichifamba ndinobatsira maprofita kuti ndikwanise kukunda kuti ndigarewo musha nditonzi musha wavo ndaona musha mai wavo musha usuru ndaona mabuda avo chinzimu ndaona amaita pambi asi nditozoshinga kuti ndikudiwa munamato ndichitonzi maso nditozoti shingai makaramba muchinamata asi ngade musina kuramba muchinamata ndaona mushunyama yakati ngadawa kutoputsika kare saka izvo ndotokumbira kutobatsirwa kuti zvibvewo matiri semhuri kudai hwere vese kuti kavesekuvane zvinhu tinokumbira kubatsirwa kuti tashupika hadina vakuru vatatu vamukuru wedu tataidzindeva varipa hadina izvozvi kune 3 vasipo kuna sisi festival numba medu sisu tiri 3 avo varipo fomba mavo saka izvo tatambudzira chati tinosvika nguva yekuperera kubata mari chaiyo aione chainoshanda kuti uendotsvagwa basa chiri basa unogunotoriwana basa chairo asi uri uzoshanda kushanda chiwana chapamari yacho hapana chizvakawo hanzvadzi ndivateteka ndikoko muri kusanganawo nei ini ndichiri kurumema ndichitori mudiki chaichaiyi izvozvo ambuya vakumba kwawegara nehari hari paseri pemba hari yaigara ichiiswa maporiji every day nemudiki handina kana chandaiziva zvadaro ndobva 2019 ndaroorwa nemurume wangu ndaigara nemurume wangu aigara chindirohwa every day ndaigara ndichirohwa ndaigara ndichirohwa ndaisaziva kuti zvaibva kupi ndaigara ndichirohwa murume wangu asingatomboda kana kundiona maso make aitonzobhoekana neni kana kandiona ndakagara pahata asingagarirani tasingagarisane nemurume wangu aigara chindirova every day kurara chaiko manheru ndaitosunga zambi yangu mushemushe apa chipfundo uko kundosungwa kusada kubatwa kusatoda kugumwa kasisiso zvamairoerwera hanzvadzi maida kuti araramise kusunga machira ndikona sekudaro nekuti pamwe ndiwambuya acho aiita vhara usanyenge komaivharireiwo mbe oda kana kutoguma kana kutoboekana naye so kutonzwa kutomaka ndaisatomboda saka murume anofara nazvo ndaisatomboda kana kuguma zvekutoti mamwe mazuva akategona kutora gumbezi yofugara wandofugara angu totora rimwe racho rechi3 ndikuisa mugana pakati so mugana kwake uku pasavanekana kuguma mumwe chero nemistake ngatiraro svika kuseni asi makatoroorwa ndakatoroorwa mukatindonogara nemurume wenyu ndakatoendogara nemurume wangu saka maitoti mafambirei ikoko ukosi kumba zandisadza ivavo murume wezvaitika ndezvekudai ini nemurume wendaimuda ndo zvaitika ndaimuda asi pabonda apa ndopanga paine dambudziko asi ini ndaitoda murume wangu zvekuti asipo ndaikunofunga asipo kuti murume wangu akauya asi zvidombomufadza asi achingosvika chete ndendatobhoekana naye kana muona neparefu ndaitonzobhoekana kuti uya ndisitomboda kuti anditaudze ndaitogara ndatotsamwa apa chaikubhowa yava hanzvadzi chii kungonzobhoekana pamwe anga asingaweka nitumagunanzi twekupa akabhebhi kuti aitoshandawo achitouyawo nemari asi ndaitongonzobhoekana naye ndokubva ndasiya ndokubva ndatoramwa ndikati nanjada marriage nguva ino so ndakangoti aenda kwenda kumba ndatorongedza zvinhu zvangu hatina kana kunetsana ndobva ndauya ndauya kudaro ndakabva ndatanga kugara kumba kwagogwa ndichigara navo ndakabva ndati rimwe zuva ndakarara ndokubva ndarota kiti kweso kumvere dzega dzega asi musoro ngori wemunhu ndichitoyamwisa ndichitoti mwana wangu so kamwari wandikomborerwa ndikowo mwana musikana ndichiyamwisa kiti iyeyi saka kusiyana zvakabva zvandibata ndikati inene kurota ndichiyamwisa kiti because musoro ngori wemunhu uku kumanje uku kwaita mvere sei ndobva ndamuka ndichienda kumaprofita ambuya ndakana kuvaudza kuti ndikuenda kwakati asi pandakadzoka ambuya vakanga vakatsama vakapopota vakaburitsa hupfu panze hupfu vakanayo nemvura vachidzira kuti budai pamba pangu budai pamba pangu kovaipopotere handizivi zvikanzi budai pamba pangu izvozvo budai pamba pangu asi handisi kuda kutombogonai pamba pangu takure kupfenyu muendi ndobva ndabuda pamba pangu ndakugara ndega
pamba pangu nehanzvadzi yangu yacho iyoyo ikutaurwa nezvayo Onias. pamba pedu apa sikugarika. Chii chiri kuitika? Pamba pedu apa parunzi pane zvinhu zviripo. Parunzi pane zvinhu zviripo tombofamba mumaprofita. Asi kuti vanhu vaya vanenge vatudzwa kuti pamba penyu pane zvinhu zviripo vanototaura kuti ndoda kuuya ndichibvisa zvinhu. Asi kuti vachizokwanisa kuuya unobvisa zvinhu zvezvega havazokwanisi. Asi vanenge vatutudzwa kuti pamba penyu pane zvinhu. Isusu nekuzoona kuti mumba mangu chema musi kurarika. Maoniasi macha musi kurarika ende wakarara ndonyatsonzwa kuti munomo pane zviritika. Mune muchinzwe? Mune muchingorema so. Ne muchingorema plus wega unotonzwa kuti nyoka iye iyo yauya. Nekuti dzimwe nguva ndotonyatsorota, nyoka ichitonyatsoouya mushemushe. Tichitotaura mushemushe nenyoka iyoyo. Inenge ichiti? Zvimwe zvacho zvisinganzwike zvinenge ichitaura, asi inenge ichitoratidza kutaura. Zvadaro rimwe zuva ndobva ndaenda kumunamato. Ndaenda kumunamato ndobva ndapiwa munamato wandakapiwa. Zvikanzi munamato ndoti muise kupiwa. Ndaisa munamato wekupiwa. Ndarara usiku. Nditori murodhi yekutoenda kumba kwasisi wangu apa. Pane imba sweri pakona apa pasaidi panga pane heji. Ndandine mwana wasisi wangu. Ndobva taona nyoka 2 dzegreen dzichimhanyisana. Wane ndobva yadona. Paheji pai. Yadona kudaro ndobva ndatoti kuna mwana wasisi wangu iwe. Tema nyoka iyi. Dziteme dzisidzife. Mwana wasisi wangu yakwanisa kutema nyoka wane ndobva yafa imwe yacho ndobva yatiza. Amboyo vangu kudikira paseri pemba so. Vakatsamwa manzwa, vakatsamwa vakangosvika unganidza nyoka yenewaniro. Kunyatsounganidza mushemushe ndobva ngoisimudza so neruku 1. Votoenda kumba kwavo. Naona kutaura navo. Wasvika ikoko wakabva watanga kushaudha. Saka pawakatanga kushaudha wakabva waderwa nasisi wangu. Wakabva watanga kunetsana nasisi wangu akati saka imhosva here kuti munauraya nyoka zvine basa rei zvikanzi zvinhu zvamune maona mune muchizviurayire chii. Ndobva watanga kunetsana. Ndobva ndangopepura ndakadaro. Saka ndotuma mwana zvienda zvakagumbura inini pakazoromiwa ndimwana. Kwemimi gogo mune muchipopoteka navazukuru vakafamba? Haiwa kufamba hakuna basa uko ndinowapopotera basa kawe. Haiwa panenge pane nyoka apa ndakabhoeka mwana atumwe kuti uraya nyoka. Aiwa ndiri kureva pavari kuti vakafamba vanozonzwa imi makupopota muri muyadhi. Nongopopotawo zvangu ini. Nongopopota ndingapopota zvese zvasina kundiudza kuti ndikubva kwandiri kubva. Pamwe muri kuzviona kagogo kuti muzukuru yanenge auda kukura musoro. Kadai pamwe nenge aendawo zvake kuti azive zviri kumunetsawo ndingangopopota pese ndisina kuziva kuti chii chaitika. Ameno mutotiudza kagogo because muri kudzi imimi vazukuru vakafamba ava muri kupopota muyani. Inde apo shuwa mukutotaura kuti apo iwo ndiwanoziva makanganisiro yainini apa ndosaka ndati ini zvese zvinenge ndisina basa nazvo. Nabasa nakuti apa ndauya pano handina kutaura zvido zvavo kuti ndigadzirire chete nyaya ipere vana ava vagarewo zvakanaka mudzimba mavo. Chete ndizvozvo. Ndo zvandiri kutoda ini ndokutoti ndishupane nevana kuti inzai manje. Akazororeva ndatanga. Asi kagogo imimi nhasi uno hongu mauya nevana asi vana ava vari kutaura kuti hanzi mairamba imimi kuti hamuna uroi. Konaini munhu ngaandotishedzera kuti inini ndinomuka usiku. Saka muri kuti vachiedzera murairira vaidedza village meeting mirai munzi wapa manje akati muroi achikushaudha iwe unobuda panze pachiti kana ndikaroya ndisiya ndiroye ndichingaenda ndipanga. Ai munorambawo unorambawo ka apa unobhuma panobhuma kuti nenge pano pavakuru ndiri kubhuma kuti vana vangu vaite sei vasunungurwe vaone upenyu hwakanaka agarewo zvekuita biyawo yeka. Mandotoita zvokutozvishambadza nzira yese ikomboniyoze. Asi kokonda kukudzorerai pamakasangana nasekuru imimi. Sekuru makasangana nawo nekuda kwekuti vaida kutenga muviri here kana kuti munhu akatongokufarirai asina kumbobvira wai uzotenga muviri? Sekuru vakazoshaya vamuri kuti makazogarisana nawo. Aiwa awo kuti tigarisane tidikirane sadza tichengetane. Ndikati apa iwa uyai tichengetana zvina kuipa izvi.
makasangana kubha wako here kana kuti munhu akatongokufarira asina kutoziva nhoroo ndekuti musikana wangu ari kuenda kubhawa? Aiwa, aitoziziva kuti ndamwawa. Saka maitonwa mese? Baba wachikakaira newe kuimi muchirowo nekoko? Aiwa, regai tidzorere kuda sekuru. Impasansisi nkanena dzukuru. Nawe inopisa tsitsi vazukuru. Mashipaliwe shakipa rekandithandisana ate tifika pakuimaliza. Asi hapana chakaipa, regai tibatsirane kusvika nhau yapera. Zvakuipa zvakupasiwa muna usiku tifuna tuzvichose izvi. Zvakaipa zvekupiwa varume usiku zvinofanira zviparadzwe. Mupasiwe mankwara mupati wemwe chifundo chakufuna mamuna nawe ukhala kufunda ni mamuna. Mune miwo mugadzirwa mupiwa mushonga kuti munzwewo kuda varume venyu mudzimba umu. Mchosewo vheneni yakiipa mtupi umu. Mubviswa nduru yakaipa yezvaikushandisai kuva madzimai azvene mumuviri menyu. Zvinhu zvekufambire nenzira yakanaka. Mudzedi mamuna munguyo. Motoziva kuti aiwa uyu murume. Vakala valodziwa kukhala kufunda ni mamuna tupadzibadzi namuta valodziwa kukhala kufunda ni kudya nyama. Kana waroiwa usingati murume zvafane munhu anoroiwa kuti asati kudya nyama. Zvinhu zvakatoipa. Inde munhu kichida kuzvitaira. Zvechokwadi gogo ari kuzvibvuma vazukuru. Funa musudzuvire mbocha kumutima. Imimi vazukuru chitanga nekusunungura mwoyo yenyu. Napo kukhala mudazvimanga kumutima. Musagare muinazvo mwazvisungirira mukati mehana dzenyu. Nifuna nikutandizeni mawa mubwirudza kuti chadidi zvikachitika zvine twanara. Sekuru vanokubatsirai kusvikira imimi madzoka zvakare muchitaura kuti dambudziko rere rapera taugara zvakanaka mudzimba dzedu. Rimwe mweka murodziwa muda umwe mbazinji na zvokumana nadzoka tumwezvi. Hamusiri mega mukuroerwa muroero iwowo vakawanda vakuroiwa semaroero amuri kuitwa yaya. Zvimwe mabwera rekai ndikutandizeni mudzapupura zinji yadzadziwa kuti zvinotandisika tuchimara. Asi mimi mauya regai mubatsirwe zvipere vazhinji vozozviona dai zvishuwa dambudziko rinogadzirwa richipera. Zvinopera vazukuru. Chakutoma kuchosa zvakuipa zvambalodza nazvo. Chokutanga kubviswa kwezvinhu zvinoshandiswa pakuroya. Njoka iyo ichosewe iyo. Nyoka iyo ibviswe. Ndozvandoda kuti ibude. Ishe chiruma mwana musana icho. Icho chikuruma mwana musana icho. Chamba mamisa icho. Chinoyamwa mukaka icho. Aiwa, zveshe ngazvibude zveshe. Chibatwe chibviswe. Zvamara kuchosewa zvimwezvo. Zvapera kubviswa izvozvo. Awa tata uyu abado chinofu. Vana vakutanga kurapwa vave vana vazvarwa patsva. Zvapitira mushonga. Zvinhu zvafambira nenzira yakanaka. Kwatandiza modo mwewo idzodzo kwarodzadzo zvikaripo pamwe palibe chipitika ali mbalini. Takatanga kuti tibatsire vana urombo hwacho chigere mukati memusha hapana chinoitika nekuti zvinhu zvacho zvichigere mukati memusha. Munkara mwalingaziwa na kudzora pomata muri kusamba palibe kuza. Munofananidzwa nemunhu anozora mafuta asina kugeza. Haupenye. Ufunika kutomwa usamba. Zora bwino pomata. Unotanga wageza ozozora mafuta. Ndiye nkani yanoifuna nini kuichebwera. Na wenyu haisuda kunonoka. Uyu kufa watoa uyu. Uyu mambara uyu kunyepedzera kupfava kuti munyore baba. Kufika kumuya ngugandukirani mwe. Kusvika kumecha kuchinzira iyeyo. Mamuna kare. Murume uyu. Ndakura manje ndakuda kuita hunhu bao. Nengo kuanzerani. Munogadzirwa zukuru. Hapana chakaita. Mukara panja. Akushipika nito kuchita apashi. Mupasiwe na tsiku ya kuchesera zvintu. Michagara panzapo. Uyo akarabe chito kwene mawa muchosebe. Tichanzwa kune ivave media kana sina basa rakawanda mangwana mune muchidwa padare zvinhu zvenyu zvibviswe. Fero ndiko menyewa ikarafuira. Simbi udarwa kuchapisa. Kajejera mbaduka. Nekuti yakatonhora kana simbi yacho inotsemuka. Ngatombirema kuti kudzedara. Anadzabwera. Vana ane zvimwe zvekusataura. Kana kuti zvatatsanangura zviri kunzwisisika. Chibayo chine chinhu chiri apa nezvipotso nongodza pese pese tunoti gwegwegwe zvakangosanganisa tete miromo inoita kubaya. Mugonzewa. Zvese izvozvo zvinogadzirwa. Ndiye ndaraire tumani masamba. Ndo patsanangura kuti tangai mageza kuti muzozora mafuta. Yafika kare pafupi.
Zvapa tuzokupera izvi. Kwamachoka ndekutari. Kwamabva ndokwareba. Ngatiomberei mukusikuzera. Pakanaka. Ngatisunungukei. Wabuya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru kakatiza timika mune huturu kakatete hapo wabuya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru kakatiza timika mune huturu kakatete wabuya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru kakatiza timika mune huturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.